Munduro Tasvu, wauya mzimu noera. Munduro Tasvu, timi matitura kamutoro norema. Munyange mepo dzinza munodzipedza muna chamunotadza. Muri svikiro guru wedu tete guru pamasvika vasina kusimba vanotisa. Nari nyamasvisvawe tinotemba nemi sekuru ndimi matisonungura. Saka yavaremera tsvimbo iyo, yavaremera tsvimbo yasekuru inechiremerera. Saka yavaremera tsvimbo iyo, yavaremera tsvimbo yasekuru inechiremerera. Maridani baba anja. Kukadi kumusha kwa mabva. Kumusha kurira nesekuru. Dimwe kamakwata maurayani. Tinokugamuchira matare yangu amapinda madeko ano wasekuru. Shabwe. Zvakanaka. Maridani pamachoka. Pakadi pamusha pamabvapo. Aiwa kumusha kurira iti sekuru. Kashoma. Hapo nikamyanga naye. Pana familia. Ndatarisa wazukuru dare renyu pane ukama here pakati penyu? Awa ndamaya. Iyo ndio mwana wacho. Iwo uri mwana wacho. Ndizvozvo. Bwanyi matembere. Amai vemunhu makadi. Unchitwani zina? Zita rako unonzani naye muzukuru? Merina. Kweyora pasi? Kwemukomana unonzani? Ndonzi King Bawero. King Bawero. Okay, ulise upenye wazukuru wangu. Rarama yenyu irisei wazukuru? Matambudziko ega sekuru. Kuti ndisvike kuNdaiti kuno. Azukuru ndikakuyangana kana yanu ichitanga ina sigredo. Ndatarisa dare renyu wazukuru, dare renyu riri kuita serine secret. Amusuburirana pachena. Rine chihwande munohwandirana ipapa pamubudirane pachena. Umbafana? Muri kunzwa here shoko rangu randiri kudzidzisai padare renyu? Ndiri kunzwa sekuru. Madhara ari kuoni baba? Baba vakakubereka iwe, varume vaamai ava vari kupi? Baba vakafa. Vakafirisei. Vakafa ka? Uona iwe sirai? Robert. Tatebu. Uona nyaya kuti kada kutaura mwana wacho nyaya asiri kuziva. Pane nhau iyi isiri kuziva nemwana yandoda kutaura. Secret ya Amai. Asi nhau ine secret ya Amai. Ukumbafana? Ndikuzvinzwa sekuru. Boda kare. Vanhu vaiti ukada kutenga ushamwari vaipasana shereni. Handiti unozviziva here kuti kare kai pasi chigare. Vanhu vaiti kana vakada kuti vave ma-friends, vave shamwari neshamwari, vaipanana zvimari, zvimakobiri, zvimashereni, zvimacoins so. Shamwari kuka kuenda kufarira, ndoda kuti uite shamwari yangu. Saka chimari ichi ndatenga no shamwari. Kana ndifuna kuti uite uroi byangu pase uroi. Kana kuti vaigona kuti iwewe shamwari ini ndiri muroi ndinoroya, saka ndoda kuroya newe. Ndoda kuti uite shamwari yangu pauroi kuti tiroya tese. Saka woita nayo kana uchida kuchidaro unondipa shereni. Ndo zvaivapo kare. Rierengana boka pakati. Shereni nacho ndo mari yainge ine buri pakati yakaboka pakati kudai. Ndo mari yaisitengano nayo ushamwari, yaisitengano nayo uroi kumashuro. Ndapanzwa. Saka nenda kurewa iri pana uyu mama wake ana mundu wadagura naye ufiti. Saka nawe yandikuda kutaura pakati pedare revazukuru vapinda munhu kuti amai ava nemunhu wavakatengana naye uroi. Singazikana mwana. Mwana we asingazvizivi. Asi kana kayangana mudabariwa atipa ungasvike 7 asi nokwana masara 2. Saka imimi vana pakuberekwa kwenyu ndikacherechedza dare rangu ndiri kundidzidzisa kuti makaberekwa muri 7. Asi pa7 wenyu apa vamwe sakapera kufa masara muri 2. Ndizvo here mukomana? Apo chituwacho ausukuziva kuti ari kupa kumena nemasango akuti atakutaka kupenda. Ndizvozvo sekuru. Mumwe wako asara ari kurarama wakaberekwa naye anongonzenzereka nemasango kutaura kuna hapana kuziva kwaari. Aunza kupenga kunzi akaba. Ari kunzi akaba, kwaakaba akagadzirwa iko zvino akupenga. Right, iyo inango nkaniwo. Kane nefuna kuda kuna mama wako. Mama wako uza kuti apa so ana matenda akurwara. Nawe yandikuda kudzidzisa kutaura pana amai wako. Uri kuzviziva kuti amai wako murwere kutaura kuno vane hosha iri kunetsa pavari. Ndoendawira kuno kusekuru, handisi kurara kumboonawo amai ako. Asi kaimvaka. Ukona tikarwara munhu asi unoenda kuchipatara. Asi teerera unzwe, handinoziva kuti kana munhu arwara anoenda kuchipatara. Ndizvozvo. Kana zviri zvechivanhu unoyakwatira namazitateguru.
Asi kana zvinhu zvechivanhu unouya kunana sekuru ndovanorapa. Ndizvo. Zvinoona mai ako pesa rongorwara ngoti muchipfuwa apa ndikaita samazuva apera itengo yatomborutsa ropa. Now chitasaona amai ako anongochema nemuchipfuwa. Pamazuva apera aya vaitomborutsa ropa. Ndizvo zvisekuru. Iwe ukatonetsana nawo kuti andi kuchipatara akatokurowa akatokutukana. Ndizvo zvaitika zvakasvika pane imwe nguva yakati amai handi yekuchipatara vakakutuka. Vakatoramba zvekuchipatara vakatonditi please tiende kuno vanobatsira zvechivanhu. Kuchipatara kwacho vari kutoramba. Saka ndokuya kwandaita kuno kusekuru. Namba yapanodaiwa nawo. Kuti ugone kusvika pano ruzivo rwekufamba kuti usvike pano wakarwana kupi? Ndakakuona pamafoni masocial media ndopandakaona kuti pakati sekuru tacho vanobatsira chichi. Ndobva ndazotaura amai kuti amai ngatitengesei mombe tiende kuna sekuru pandikuona panobatsira ndokusvika kwataita kuno. Unzati mama wako ndifiti? Iwe unozviziva kuti amai ako iwo muroyi? Ndizviziva amai vanotoenda kuchechi. Kuchechi vanotoenda kuchechi? Ndo vanoto kuchechi havanoona. Chechi ipi? Vanoona mata dzenguo chena idzodzi. Masowe echishanu. Manguo chena. Andorira wana mweya yako. Hanzi vanotochema nemweya vanochitikabieresa vanhu. Aikoko manje handiziviwo. Koma bhandiri yekuyeresa vana nekukwesha vana nhova. Zvimwe zvimachira zvavanazvo kumba. Zvinokona kani live story inaitika. Ukona nyaya ndikuona pana mai wakawa pane cabinet yawo. So nkani ndachitika inkane kuti pana ndeke yawo yaufiti yada pada pagare kumwanenge chiro wawo adagurana ushamwari angana ndege yawo roi. Nawo iripo ndeyekuti amai vako vane group ravo zvavanoshanda navo pamabasa euroi. Saka pagroup iri pane avarawiri pagroup varipo vaviri nemumwe wavo vakatengana nayo. Saka pana ndege yavo. Saka vane ndege yavo yavakarendesana yavakahaisana. Ndege yeuroi yekufamba nayo usiku. Iva vari vaviri ndovana ndege yakuhaisanzawo. Alright. Amai vako ava vane mushamwari yavo yavakatengana nayo pauroi yekutomboroi vese. Saka amai vako neshamwari yavo vane ndege yavo yeusiku yavanopota vachihaisa vamwe. Uyu ndikuuza ufiti wake wandikuona pasi pecho pangapa nawo wakupa muntu. Asi uroi hwaamai vako ava neshamwari yavo iyi hwandiri kuona pagirazi rangu hausi uroi hwekuuraya munhu. Ukumvafana? Kweta vaurayi vanhu havaroyi zvekuuraya vanhu. Apa kuona matenda na mama wako adagwesewa nanzawo mudzuru mundege akawira mudimba. Saka nhau yeurwere huri kunetsa pana amai vako hwekurwadzwa nemuchipfuva vachirutsa ropa zvakaitika ndezvekuti amai vako vakadonha mundege yavo yeusiku. Pashure pekunge vakunetsana nevamwe vavo vari muchikopokopo mudenga umo. Saka vakanetsana usiku vakadonha amai vako ava vakadonhera mugarden revamwe vanhu. Uona nkani yava? Hanzi unoona nhau yavo amai vako. Ndataura ndakati ufiti wake nawo wakuuraya munhu. Ndakudzidzisai kuti uroi hwaamai vako hausi hwekuuraya munhu. Asi nyama anodya. Asi nyama anodya yemunhu. Panotogarisiwi ndege vachirogara vachipinda vandoona zvichiitika. Vantu vakabaya muntu wavo vakada kutakura nyama vanohaya ndege avo vachitakura nyama ina ndege avo vanobhadhariwa na nyama. Nhau iripo ndekuti amai vako nemumwe vane ndege yavo. Ndege yavo basa raene nderekuti vanohaisa varoi vanouraya vanhu vaivaya vachidya nyama vaivaya. Vanovahaisa ndege vovaperekedza nendege iyeyei varoi vonogadzira nyama dzavo dzevanhu vavauraya vaivaya. Ndege yaamai vako neshamwari yavo ndiyo inotakura nyama dziye yakuita transport yekutransporta nyama dzevaroi ichiendesa kumizinda kwavo kumba kwavo here maybe. Then amai vako neshamwari yavo pachindege yavo iyoyo vanobhadharwa nenyama yemunhu kuti vawanewo chikafu. Kuna amai? Iwe amai vacho ndikukunyepera here? Wati kudiko? Ndiri kurapa. Kurapa ndopita? Handisi kuzviziva. Hanzi muri kunyepa sekuru. Okay, ipapo ndo patinotangira kanyaya kacho. Apa okay, ngandidzoke pashure. Kuwara kwakuita unotora ona kusaidzerwa muchinetsana kuti nyama yamatipa haisati awirana.
hanzi kurwara kwauri kuita iwe hauna kudonha here mundege pashure pekunge makundisaidzira muchinetsana muri mundege kuti nyama yamuri kundipa iyi haisi yatakawirira. Pindura kamuzukuru ndiwo kubvunzwa hanzi kurwara omberemoko kunama hanzi kurwara kwauri kuita hakusi kwekudonha mundege here muchinetsana panyaya yenyama yaukapiwa yemunhu iwe uchiti haisiriyo nyama yatawirira kuti mundipe ndoda nyama yepakati pakati yamuri kundinyima hapasi wakazosaidzirwa ukadonha mundege here usiku kuda kuramba chi saka hanzi nasekuru uda kuramba chi ukuzvinza mwana wachi mwana wacho uri kuzvinzwa here ndosaka airamba kupinda kuhospitari hai ndosaka amai ako vairamba kuenda kuhospital. ona zvakuita wapedza mari mwana muchifamba muchiita zvisiri zvauchiramba kuenda kuhospitari nkani yake kugwa muchisero chiona manje wapedzisa mari yemwana kutengesa mombe kuti auye newe kuno kuchiramba kuenda kuhospital asi uchitoziva kuti nyaya yangu kuti rwarisa ndeyekudonha muchisero usiku. and down ukaona kani ndachitika uyu paadagweswa muchisero nehanzi ake ona ata adadonha ari mudzuru wamva ndobva adonhera mudimba mugadheni uya ndobva aenda kumusha ndobva akasiya nyama ndobva apaka ndege yavo ndobva adzoka natsoka ndobva azotora uyu kusati kwachena uyo haana kuonaona nekuti akadonha ndosakaona zvisina kubuda kuti akadonha sei. Maona mazukuru hanzi nhau iyi zvakaitika nezvekuti uyu akasaidzirwa pakudhodzanodza nyaya yenyama ndokuchidonha hanzi asi kudonha kuti akadonha muri mugadheni revanhu saka paakadonha vamwe vake vakaramba vachikontinya kuendera mberi nendege vavatransporta nyama iyeye vavadistributa vapedza kudistributa nyama iyeye vasvika kumba vakanosiya varongedza chindege chechechi ndobva vazodzoka netsoka kuzotsvaga uyu paakadonha ndobva vamwana bva vamutakura usiku akaenda naye kumba. Ndiye kusaka nyaya isina kuzotekeshera ndiye kusaka isina vanhu vazhinji vakazoiona kana vakainzwa kana vakaiziva. Rega tinzwe kuna pilot makadonha here mundege nkani yamainetsana ndeyachi nyaya yamainetsana kusvika kuti uzodonha ndeyei nyaya yatakanetsana ndeyenyama ini shamwari yangu inogara nayo tishamwari tikabatana ushamwari tikatengana ndiyambura achibika nyama yakachiuya kundipawo ini ndakakutanga kudya ndakarutsa nekuti usarutse shamwari ndaka ndikupe mushonga wokuti usarutse wabva wauya namushonga wacho kundipa kuti kada uchida kudya mwaya mupureti mushongoto ndobva ndamwaya ndadya haana kuzorutsa basi tabva taakudya nyama dziya saka inini ndege yangu manje Tasvu+263784 tikaenda tikatenga uyu tikakwira ndege iye tikasvaga nyama tikauya anondipa saka ipapo manje ndakaona kuti ndiyangu uyu inini nina sondo yese ndisingaende nda kuti ndiendewo saka ipandakazoendawo manje kusvika kune toona nyama yakatowanda kana ti nhasi tatopiwa zvakawanda pese apa anonipa kashoma apa nhasi ndiwo mazuva ese ndiyangu ari kupiwa zvakawanda kudai ndiye kuti iwe kukomborena kuti wakupiwa zvakawanda kudai una vana vangani uri kudya navo vana vako hausi kudya navo unodya wega ndipakadzondipushira madonha ndabva ndadonha saka kudonha kwanakaita anoziva kuti ndakadonha sei ndakandoita chidzungu so ndabva ndadonha habi yangu akatora nyama dziya akaendesa akamunyipa moyo ndiwo akandisira iwe kutakura nyama dzavo akaendesa ko ndakazoita mushe ko muriwo ndipewo muriwo akanzi nyama hakuna patakadonha paya nyama yakajiwa akadzotakurawo vamwe saka ndo kuwara kwini kuita ndikakosora ndikudutsa ropa havasi kutomborara sekuru saka ndege iyi imbomira mwana wamai iwe imbopedza shungu saka ndege iyi makaitenga kupi ndege takaita kuita kutsongerana mari yedu tabva tagadzirisa nashamwari dzangu tabva tagadzirisa ndege yedu yatakuedza yakuita saka kuti ino tinoita sei kuti tuone kurarama tabva takumbofamba nayo tasvaga dhiraivha wedu mamuri wangani tiri 20 driver ndiani driver pilot pilot ndiani anonzani
anonzi Soboniso. Anzani? Soboniso. Soboniso. Mukadzi wofuti. Ndiyanga tava tichifamba Soboniso ndiyanga achipairora. Akamhara pamwe pana ground. Papa pen. Ndo pa ground rendege. Saka apa ndege ino ndo pa airport ka. Saka apa inogara kupi ndege pamba ipapo. Ayo tikapedza kuburusa zvinhu zvedu taendesa kumakuwa. Una fridge yedu ofisi yedu tinoisa kumakuwa. Ndege. Ne fridge yenyama iko. Saka nyama dzamunotora ndedzanani? Nyama dzitinotora kana tikabva kuti kupi kudande kwafiwa tinoende ikoko. Munodzwa nani? Tinofonerana naabie. Fonera na mafoni ya uroi kwete mafoni ya. Mafoni tinofonerana nawo. Kutoti halo? Kuno kwaitika zvakati panyai. So kwedu kukafiwawo tofonera wabie. Vabva vauya. Uyai zviri kuno zvaitika. Tobvotosheyana. Kana vasipo munototumira ndege iko na Soboniso. Unoona kukwira ndege wotakurwa. Munongoti amuna kuti kwafiwa nani? Hai. Abiedu kana wadzinza wawafa. Tinoitawo izvozvo. Iso kwenu kwaita wadzinzawo wafawo. Tofonera nawo vauya. Tobvotatakura. Sa imo kutakura kwenye vanhu kwamunoita. Vanhu munhu afa aiswa mubhokisi aiswa muguva. Saka vanhu paipa vanozongoita chibhokisi chisina chinhu imatakura nyama. Zviningina zviya. Munenge musina munhu? Zuva rakondoti munhu waakutofa totodza kuti munhu uyo ari kufa. Isisu nyama inenge tatoibvisa kudhara. Taendesa kuti tinokwanisa kuichengerera. Achizochema vanhu vaye isisu nyama totoisa kama. Chinenge chisongoti chimvuri. Kupa kutakura vanhu paya unondotakura chinhu. Anototakura mutemo wekutakura munhu asingazivi anoti tatakura munhu. Isisu ndo tinoziva maitiro yacho. Muri 20 baba. 20. Saka Soboniso ari kwezvezvi. Ndege iri kwezvezvi. Yakatopakwa kumakuwa. Mufiriji mune nyama. Mune nyama izvezvi. Mune nyama asi iya kutangidzira kuti ni doni. Andisizo kuti yakawanda sei. Ndanga ndakahwara kana kuiona. Saka iwe ava mwasanhu vese kumwenda vasina maziso. Firiji vanoiona kana vese kumwenda vasina waro firiji vanoiona vayaona. Saka kumakuva kunogara firiji nendege zvinoreva kuti isisuwo vanhu takafanana nesu tisiri varoi kana tisiri n'anga sana sekuru tasva takaenda kumakuva kune firiji nechindege ichi tinokwanisa kuchionawo here. Muchiona mutopiwa mushonga kuti muone kuti isisu kana taendawo kokui kumakuva kuro kuti tiite basa redu tinotombomwaya mushonga zvobva zvavhurika tazviona tatakura tikauya togadzira tomwa mushonga tapara tabuda. Mushonga munopiwa nani? Tinopiwa na mukuru wedu Asoroni. Asoroni. Vantu asi kana muchienda kuvandokwirawo mundege. Mazuva ano vakura akusara tokundovapa. Manguva maunyama. Manguva igira nyama. Mane makore mangani muchikwira ndege? Nama ndakabvira ndiri mudiki vana vangu ndakabereka tichidaro. Muri mundege? Uri kuzvinzwa mwana wamai? Une mvunzo here wabvunza amai? Sununguka zvako mudare masekuru muno. Saka mai vari kutaura kuti pakutambudzika kwese kwatiri kuita ivo vari kuziva zvavari kuita. Vabvunza? Eya mai. Kwese takwataita mari mukutoziva zvavari kuita. Mwangu ndingasingazivi kuti tichasvika pakadaro. Pakandosvika ndingasingazivi kuti tichasvika kwasekutazvo. Zvedu taifamba tiitu. Ndingasingabatiwe. Apa pakati amai handei kuno ndingasingazivi kuti tichasvika kuno kwasekutazvo. Tatosvika pagedha kashonga kangu inotakura kakuvhariridza kabva kanifa. Kachi? Kamushonga. Kanoita sei kako? Kenovhariridza kuti handisabatiwe uroi. Makapiwa naSoromon? Ndikamunofamba nako? Saka kaita sei pasvika kukaita? Ndakandosvika pagedhe kuno kwasekutazvo kabva kadonha handina kuona kuti kaenda sei. Makatombokatsvaka-tsvaka? Hana mbakaona ndingasungira pakajira apa. Ndikuti makambokatsvaka-tsvaka here kuti kaenda kupi? Ndakatsvaga. Saka makapumasa kuti takundodziva kuti kwati kuenda kuno hakuna chakanaka. Makaudzwa nani? Ndega mangu zvifungira kuti kamushonga kangu kakazofamba sei. Mazuva ese munogara nako. Apa nhasi unooni ndodai hapana kamushonga. Saka makadii kubva maudza mwana kuti mwana wangu nyaya yakamira so? Ndingamuudza iye munhu warasa mari yakadai ndikamuudza kuti zvamira so anofunga kuti amai vakundiedza. Saka manga mine vana vangani? Vana vangu vandakabereka vangali 5. Kwasara vangani? Kwasara 3. Vamwe vakaita sei? Vamwe vakandijirawo vamwe ini handikwanisi kudya vana.
kutolala kuti vana vangu valalamira asi vamwe vakapindirawo vakakutyirei mangamanitsana futi tinokunetsana ipapo ndipo tisati taita usinyira chaiwo chaiwo nendojiriwawo kana asati wasinya unodyirwa asi ezvinezvi maachi ndavasiniyawo ndikuziva kuti ndikapinda kuna vana vangu handisviki makutodya vevamwe madya vani ezvinezvi paata ndinodya nyama dzakawanda inini handina hama muno dzangu hama dziri kumalani hadzidyike ikoko hatisvike ikoko ndondonyenyeredzawo unonzi anizita rako vamunini ndinonzi king amai vako vanorwara nepfungwa here aiwa amai vari mushemushe vari mushemushe unonzi kinga king bawel bawel saka zvamuri kutaura pano pasi kuti hamusi kumanikidzwa makachena hamuna kana chidambudziko nazvo ndakachena ndakatochena kuchena kwandakaita ndezvokuti ndasvika mumatare matare yacho pamwe ndikandivhura kuti nditaure asi handingarege kutaura pamwe ndikuti ndipore asi kupora maida ko kwamaienda maita kureka mushonga kekuti musabatwa ndoita mazvese kuti pamwe kupora ndaida kuti ndipore asi kamushonga ndakatakura kuti ndisabatiwe uroyi saka maida kurapwa uroyi uhu wokurwara asi hwenyu hwebasa muendera mberi nawo dai makapora maito nokwira ndege futi mushadeta kwira ndege apa manje handichakwira soone kutokumbira kuti aiwa ndati dai makarapwa natateguru tasvu vasina kukubatai uroyi mangwana chaima inokwira futi ndege munokontinya nebasa renyu pano panonzi pano zuva nezuva tinenge tichaona zvinyowani toti svondo rino tisingazoti muri munzira mabva kumukumbura saka mafamba ngangangani nai vabhawe mabva kumukumbura apo mabva kumavhurano nachikora mudzikadzika bosi kumukumbura hamundo kuziva ndambokuona munongoti mukumbura saka mafamba kupi nekupi kun'anga inini handina kwandaenda kunze kwokuti kuuya kwandaita pano chichikundinetsa ndechekuti kuna mai vangu apa ndakati sezvo munhu ari kurwara muchezi urwere hwavo unonyanya kukura usiku ndobva ndati amai ngatidei kuchipatara ndikuona mai vari kungoramba saka handino kuti midzimu yangu yakangonditaiwa ndakangoti rega ndiita somafoni seuona mafoni kuti kune vanobatsira ndoka ndakazoti amai mwoyo wangu wakangorwerawo kunoko amai pana sekuru vandiri kuona vanobatsira tati tumboenda ikoko kuri kuenda vamwe ndo patakazotengeswa tumombe tuviri tauyawo nawo kunoko ivo havana kuramba zvokuti kunoko ndo vaitoda kuti tiuye kunoko nokuti vaitoda kuchivana kuti vazoponaka vadzokere kubasa ravo sekutaura vazoona mai saka musati mauya kuno kwasekuru tasvu pane kumwe kwamungamboenda mutsvaga kubatsira aiwa handina kwandakaenda kunze kwokuti vaingoenda zvavo kuchechi kwavo asi vaingoti inini ndikuda kuchivana amai bhawe inimi muchiziva kuti munoita mabasa enyaya munonamata kuchechi inonzi ngoichena inonzi unongonzi ngochena chete muchitungamirirwa nani vamwe madzimai tinotoshanda navo mirai munotungamirwa nevamwe madzimai amunoshanda navo munoshanda pachinamato here kana kuti paborore tinoshanda pachinamato munoti tinoziva kuti muchechi ndomuna varoyi vakawanda handizini muchechi kati chinamata kudai ndomuna zvese kure kukumbira kuvhara saka madzimai aya madzimai vakuru vechechi amunofamba navo kuti usiku vamwe tinotofamba navo ai mirai musatenderere mudzimai mukuru wesangano renyu munofamba naye here mausiku mubasa vanokwira ndege here madzimai vamwe vakuru haabvume anoenda kura vanosara muzovaigira grosari pa20 yacho ini kutaurawo yamwe madzimai ndeyakuru hachakwira asi ndeye kuchechi kwenyuko saka kana muchinamata nevamwe vanenge vakachena vasingazivi kuti ndo mabasa enyu munosangana sei tinosangana ivo hazvizivewo kama tinondosangana kuti kuchechi anozotoona kana zuva ura kufawo ndokunozoziva kuti tinashanda naito zvavo masangana apo saka madzimai
Sazuva rekufa vanozoziva sei kuti mupostori wedu watanyamirana nezvari vanoziva sei vanoona chii zuva rekufa? Unotosanduka kakuduka kuchinja fesi yese. Kana uchifa kuseni kusvika 12 o'clock unenge watoora. Oh. Kana uri muri ukafa unokurumidza kuora? Aya madzimai aya vakura vanoprofita? Vamanoprofita, vamanoshandira kusuka nhova vana, vamanoshandira zvimwewo munamato kupawo vana. Masikata? Manheru? Takutochinja maitiro. Sirai, uyu munhu kwadoka asati amusunungura ari kunosandukira. So todakudai so. Chakuda kuti atange kuuya nacho panapa asati bata vamwe madhiraivha. Toti ave nendege yake. Maibawe. Sekuru vataura neshona apa. Mazvinzwa? Sekuru chekutanga tisati takutuma kuti tozoda machairman yeboka renyu reuro iri. Tiri kuda kumboonawo ndege yacho yavamanga mugere kusvika kuti usaidzi rudo nebasi. Tiri kumboda ndege yacho napanapa. Sando chekutanga. Tiri kuda kuti uye nendege panapa. Ruzhinji rweZimbabwe rwakateerera tichitaura kudai runoda kumbovhurawo maziso romboonawo ndege dzeusiku. Vamwe vanoti zvisero kana tichinzwa, vamwe vanoti ndege chaidzo, vamwe vanoti zvimachira zvebleki zvinosungwa muchiuno menyu motanga kubhuruka, vamwe vanoti izizi ndondege dzeusiku here. Saka Sekuru vati tiri kumboda ndege iwe panapa. Nyika imboonawo ndege yenyu. Munorumwa nespiders. Bawe. Wewe maibawe. Shoko rabva kuna Sekuru. Ndege yacho zvetinondoita ndeyekuti haisi ndege chaiyo chaiyo. Tikada kuti tifambe tinotogadzirisa kutora chisero chedu kuisa pakati, kutora gumbo, nyama ile yatakajakana gumbo liyeye kuita kuvhiri kugadzira maziso yanhu, kuisa matochi, tobva tagadzira. Tikabva ikwokuye manje tobhujura kuzviunganidza. Chisero chacho nezvamunogujira muchiunganidza ndozvodiwa pana Sekuru. Ndikuchiona chisero chakagadzirwa uda kunyepa uda kunzvenga. Chisero chakagadzirwa kuti tochiona zvachakaita. So tikuchida pana. Hanzi naSekuru chisero chakagadzirwa ndiri kuchiona nezvachiri. Ndiri kuchida kuuye nacho pano. Ukauya nacho chisivicho, ukauya nechekunyepa. Aiwa naSekuru ndiri kuchiona ndochiziva kuti kudza nechekunyepa idzoka kutora chaicho. Saka chisero icho chakagadzirwa kare ndochikudiwa naSekuru chiwe pano. Zvakanaka. Urikuya nacho aina Sekuru kupa 5 days. Zekuuya nechisero chako chaunofamba nacho. Andoda kuti unotaura nevamwe vako amen kuti uchachitora sei kwavari chisero chigone kuuya panapa. Upiwa 5 days. Wanzwa here iwe muzukuru? Zvakanaka. Iwe kubvunza kuti amai zvauri kudaira kuti vane chisero ndatochinzwawo pano. Chinokwanisika here kuti vatakure kuti vave nacho kunoko? Tokupai mushonga togadzira chitogadzira. Chinoda mushonga. Mandikauya nacho pano pandokwira nacho sega. Chinoramba bhazi. Hazvikwanisika ndinoti tasi. Hanzi naSekuru ndichakupa mushonga. Uchisa musaga, muchisaga chikuru, uisa chindege chako imomo, utakura uya nacho panapa. Unochisa mushonga uchapiwa naSekuru chigone. Kana kuti unogona kungochikwira basa kusunungura. Uwe bhuruka racho mara nacho pana. Sechinhu chine engine. Unogona kungochikwira kutakurawo mwana wako ka1 ombotestawo ndege ka uya nacho mharira panapa ka1. Hazvikwanisika Sekuru ndizvamashiripiti izvo. Eka kwanditi muchiri mere mu20. Ausati kawapumururwa kaiwe ushiripito iwe uchiri kuita shandisa ushiripito wako. Manje hazvikwane kuti ndingotakura chisero kuuya nacho kuno apa takatotengesa kamombe kuti tifambe. Dei richikwanisika denda tauya nechisero chedu ichi. Manje izvozvo zvine vanhu vakawanda mukati. Munongotakura kambe moya nawo vese. Varipo twendi vese vanogona kuzara mumboya nawo pana. Hazvikwanisike Sekuru. Ndinokumbira kuti watipiwo mushonga basi. Inini uroi hwacho handichaudawo futi. Ngatichapesana kugara namwana wangu. Muchapesana? Andoti amai mukundishandise mumbizo kuti mukuita zvakati. Saka ndida kuti ndikukumbirawo kwaSekuru kuti zvipere tigarewo mushe navanhu. Nichindoenda kuchechi chete nichizvinamatirawo. Pasowe ipapo futi. Tichachinja chechi kana chechi kuchinja kuenda imwe. Machechi akawanda.
Haisiri swimba ko. Zvakanaka. Ndichakuisira svimbo apa. Musimuka mubuda panze, muchakupai mushonga wokuti muende munotakura chisero chenyu chiuye pano pamazuva anoenda mashanu. Saka tike zvaunoda Kudzoke pano. Hatimirire kutongwa newe zvaunoda asi kutaura isusu ndozvatirichaita 5 days uya nechisero chako pano. Ipapo kwajamba tsvimbo chatonzwa nyama dzako dzatotambanuka. Svekukai tsvimbo mubude panze. Tanga yakamai kugamba. Iwo amai achasimuka svekukai tsvimbo yasekuru mubude panze. Yeah! Zvakanaka tateguru, tinotenda sekuru.